Azvipere mushe munhu weZimbabwe sezvamuri kuona mumapictures aiwa kuti aiwa mapurisa akanyatsa kudisciplina vanhu, akanyatsa kurova vanhu zviri brutal. Sezvamuri kuona kuti aiwa vanhu vanofamba vachikamira vachibuda mubhazi vachinopinda mukoti. Aiwa vamwe vakavhunika makumbo. Zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe izvi. Vamwe vanofunga kuti aiwa pamwe maskisi kana kuti mafirimu, but zvinhu zviri kutoitika izvezvi kuti vanhu vanokipchwa nemapurisa vonorohwa nderi vonopinda mukoti. Aiwa vanhu vasingatokwanisi kutofamba pachavo. Sapenda mashoko anobuda nyoko panapa paNewsday noti subscribe like kuti na on the bell icon. Vanyora vachiti leaping from brutal beatings in the hands of the police, dirty and shivering from the cold endured in the holding cells over the past 2 days. The 79 CCC Zimbabwe activists arrested on Sunday finally arrived at the Harare Magistrates Court this morning. Tomasho vanotora chiti aiwa vakomana avava aiwa vanhu veCCC aiwa muchando chakadai so vanozoti muZimbabwe izvezvi kuri kutonhora, but vanopinzwa macells for 2 days. Vari mumacells vachirohwa aiwa vamwe vachitovhunika makumbo. Brutality iri kuitika munyika yeZimbabwe iyi. Chipotudze mafungiro enyu nokudii pamusoro aiwa the ruling party ZANU-PF chiregera zvinhu zvakadai so zvichiitika. Pine mucomment section menu mubotudza kuti munoti kudii pamusoro pemabatiro ari kuitwa vanhu veopposition munyika yeZimbabwe. Pine mucomment section menu musanganwa kusubscribe, kulike, chinotina on the bell.